Tinengoma, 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 tinengoma kupedzisa. Andiriya uya uya, andiriya uya uya, andiriya uya uya, uya uya pamatare. Andiriya uya uya, andiriya uya uya, andiriya uya uya, uya uya pamatare. Ya Yemeni. Hello Zimbabwe, makadi vana wa Mwari. We continue tracing and serving our triune testimonial faculties of humanity before the advent of humanitarian Sabbath day in heaven, achievable through rapture. So in our Zimbabwe humanism, we have since identified ourselves with the triune testimonial faculties as transferred from Pyramid of Giza through the jungle of Africa to the Zion city identified with the Great Zimbabwe. So to those who didn't know, Zimbabwe is a kingdom of three formidable dynasties whose altars were captured and colonized by Britain through British conquest. Sekutaura kwatakaita isusu tichiti vana vanyambiri vakatumwa nezwi renyika yachivavariro rakavachingura vachinzi vatamise mitumbi mitatu kubva kumutunhu wedendemaro raJehovha yatinoti Jehovah's altar, referred to as Pyramid of Giza. Mitumbi mitatu iyo ikanzi dzike kuno izowana ugaro muZion city yatinoti Great Zimbabwe. Great Zimbabwe, now Zion city since 1924. Pakaitwa sungano mudare raChief Mapondera padzoro raChief Gopo achisangana nemurozvi mukuru Mambo Samero Mutendi Moyo akatumwa kunochengura mbiya yezodzo kubva kuZion city of South Africa yanga iri under Ginasio anonzi Enginas Lekanyane. Ndokubva vauya vakaconstituta Zion city around the premises of Great Zimbabwe. Saka takanzi isusu tisakanganwe donzvo rekutakura mitumbi mitatu kuidzorera muGreat Zimbabwe kubva zvatapuhwa dendemaro 1980, dendemaro rinonzi independence. Saka madynasties edu ari matatu ari under maparamount chiefs. Saka each paramount chief has a progeny padare represidium. Saka tina paramount chief of Mukwati progeniture, whose progeny is our convener since 2017 in referring to Dr. Constantino Govech Wenga of Chivenga altar in Mashonaland. Then he invited the commander-in-chief of the Shumba clan in Dr. E.D. Munangagwa, whose altar is in Nyangani. Then obviously we have got Newanji to that effect. Newanji of Chibero altar of the Hera clan in Highfield, Glenora. Saka maaritari aya anoda kudzikinurwa neuprisita hune ndaza yadziva guru nendaza yamurenga. Ndaza yadziva guru mondoro yekumvura, ndaza yamurenga mondoro yepadunhu yakawanzarikwa matoposi mubwe rinonzi Njelere after retiring from
our triune testimonial faculties constituted around Mbuya Nehanda. Mbuya Nehanda tuhanda twake tuviri, akasara nekahanda kanonzi Dera kemhondorodzi vaguru, kahanda kanonzi Murenga keZioni kakanowanza rikwa mudombo kumatoposi mushure mekunga katama kubva paGreat Zimbabwe following Great Zimbabwe Revolution. Zvese izvi takazviuploada tikuzviziva. Saka miteuro yedu yakaringana. The physical faculty of combatants, spiritual faculty of our Shekinah matriarchs, and the mental faculty of our priesthood. Zvese zvakabatsirana murevolution yechimurenga kuti tiwane cardinal independence ya 1980, independence yatinoti muchishona chedu dendemaro. Saka maaritari edu anofana kumutsiridzwa, aritari Chivenga, aritari Nyangani, aritari Chibhero, aritari Chibhero muushe hwaShe Chiwero, iri aritari ya Paramount Chief Nyashanu, aritari Nyangani under Paramount Chief Sakarombe, then aritari Chivenga under Paramount Chief of Hwedza. Saka takataura tichiti isusu Dr. Constantino Guve Chiwenga as convener. He invited first Dr. E.D. Munangagwa, saka takamukumbira through this platform after zvekunyorera presidium zvaramba. We are encouraging him to further invite Tete wenyika Mai Mujuru, then Tumbare werushanga Senator Douglas Monzora, Tumbare wenyika Advocate Nelson Chamisa, the royal family as represented by ceremonial president Colonel Mohadi, then General werushanga rwenyenye dzinomwe dzino constitute our atonement special purpose vehicle ku Johani Masowe, then Nevanji custodian and adjudicator we Johani Masowe, constituting the core of our, in fact the inner core of our state Sanhedrin, incorporating major stakeholders from various institutions in Zimbabwe. Hapana unofanira kusara mushure mekunga ndaza dzese dzachingurwa naMurambwe through its leaderships. Taakufanira zvino kuconstituta Dendemaro Sanhedrin, whose principal obligation is to execute 7 sacraments which constitutes Zimbabwe as a Christian country. Saka ndo basa rataakukumbira. Kune vasingazive zvavo, in his duties as Mukwati Progini, Dr. Constantino Guve Chiwenga is not inspired by intellectual capacity. Rather, he is inspired by Mukwati progeniture as its progeny. Saka musa chingamira mukanya muku invite vese vari kufana ku invite kwa to the podium of Dendemaro Sanhedrin that has the responsibilities of executing 7 sacraments mu Zimbabwe. Saka ndiwo nhau yedu yatiri kuramba tichingopusha in our advocacy, advocating for the saving of our triune testimonial faculties of humanity in respect of Zimbabwe humanism before the advent of humanitarian Sabbath day, achievable through a rapture which is imminent and inevitable. Tatenda hangu hama dzangu, mitumbi mitatu yedu inotochengerwa nesu. Tachengera mitumbi mitatu yedu, ndisu zvakare tinovaka nyika yedu.
Nyika yedu takati inotanga kuwakwa muchamweya for stability. Tapedza kuwaka nyika yemweya, it will be very easy then kuwaka nyika yavanhu by integrating paramende yemweya neparamende yevanhu, seneti yengoni neseneti yevanhu, mitumbi mitatu yevanhu nemitumbi mitatu yemweya, zvigoringana kuda kwaMwari kuburikidza nemudzimu unoera watakapuwa pachena muZimbabwe. Zvakanaka Jeremiah, takuteta Daniel, Elijah, stay. Andiriya huya huya, andiriya huya huya, andiriya huya huya, huya huya pamatare. Andiriya huya huya, andiriya huya huya, andiriya huya huya, huya huya pamatare. Tinengoma tinengoma, tinengoma tinengoma, tinengoma tinengoma, ingoma kubedzisa ya yemeni.